put enmity between you and the woman, and between your seed and his seed. It shall bruise your head, and you shall bruise his heel. You're the first good news of salvation. Nyika yasikwa here kana kuti akatadza nyika ichizosikwa. Zvakazarwa chapter 13 verse 8. Kasiwai zvakare vana vaMwari mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa patiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopinduruka neumpo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu, any question that you think is biblical and ungada kubatsirwa nayo, please sunungukai kutumira mibvunzo iyoyo. Mubvunzo watira kutarisa nhasi unoti iwo, nhai pastor, Satani paakatadza nyika yakanga yasikwa here? I don't know hangu tichicha prompta mubvunzo, but we'll answer it sezvauri izvozvo. And ndichangoerenga mavhesi mairi chete and we are done. Satani akazotadza nyika yasikwa here kana kuti akatadza nyika ichizosikwa? Zvakazarwa chapter 13 verse 8. Zvakazarwa 13 verse 8. And all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world. Now, as an aside, we're going to go comment something about this verse. I heard someone achiti here the book was written from the foundation of the world. All those who dwell on the earth shall worship the beast, whose names are not written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world. The book of life of the Lamb, which was slain from the foundation of the world. Verse here is the book of life which was written before the world. No, the Lamb was slain before the foundation was laid. The foundation of the world was laid. Saka Jesu Kristo kana ari yegwayana raMwari rakabayiwa nyika isati yatosikwa. Kureva kuti chivi changa chatoko. Because kubayiwa kwaJesu Kristo kwakakonzereswa nechivi. Saka Satani akapandukira Mwari nyika yedu iyi isati yasikwa. Nyika yakatozosikwa Satani atopanduka kare kudenga. Saka chakatanga kupanduka kwa Satani tevere kusikwa kwenyika yedu. Kristo akatozvipira kufira vanhu vaachazosika. Ndosaka chinzi he is the lamb which was slain right from the foundation of the world. Or among my version are simple, before the world was created. So Christ is the Lamb of God slain before the lamb was created, before the earth was created. So if he is the lamb which was slain before the earth was created, it means the cause for his being slain, which is sin, was already existing. Saka Satani anga atopanduka. Mukaverengawo zvakare Genesis chapter 3 verse 15. Inoti iyo musunotadza Adam na Eve. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and their seed. It shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Though the first good news of salvation, the first news of salvation, the first gospel, ndichasaravengo pakati pako nemukadzi nepakati penyoka nerudzi rwayo, iwe uchaipwanya musoro, iye achakuruma chitsitsino. Mwari aitoprofita kuuya kwaJesu Kristu. Kureva kutoti zano iri ranga ragara ratopo. It was not an afterthought, because zviri kutotaurika ipapo musi watadza Adam na Eve ndopamwe Mwari paakuti there is a plan which we are going to execute. I'll put an enmity, a son will be born, and that son will crush the enemy, the devil's head. Saka Satani akagara atogadzirirwa zano kuti achaitwa sei naye before the earth was created. Pakazosikwa nyika Adam na Eve vachitadza, God then put into motion the plan which had been hatched before the earth was created. That's why Christ are the Lamb of God, which was slain before the foundation of the world, because this plan was in place. So the rebellion of Satan started in heaven before the earth was created. God went on to create earth after Satan had already rebelled in heaven. Amen.